Anzad. Mkoma mrese. Kurizai. Kurunana. Andidi. Ari Diana. Ari bosa. Andidi. Ko hapana ari fair. Ari bo. Ko guru anzu. Na? Anzu digo. Pane shaitika. Chi. Pane manandeda na. Hello. Ndugunzwa. Mire kanditaure baba Denzel. Pane mudana mira antindoda kuena ere. Ndinota ndataura anti zvazoitika mashure erecho. Hello. Taura. Ndugunzwa. Pane munhu andaida naye mukoma. Saka munhu ndakabva ndamuramba. Pane mapika saka ndamuramba kudaro ndemva ndakutanga kudana nemumwe. Iye wacho anoziva kuti vanozivana. Saka iye akabva azvisiya bvaenda nobvaudza baba Denzel. Abva mazeta sei? Ma? Abva arakidza baba Denzel mapika andaimusendera. Zvamaita sei? Abva urakidza baba Denzel mapika acho. Akaita sei? Mapika akaita sei? Mapiki. Mapika akaita sei? Hello. Ndukuzwa. Manaked pik. Mai? Manaked pik. Ko mimi maizitire. Hapana mkoma. Hapana. Ipatano phone. Hello. Ipatano phone hiyo. Halo. Ano barise? Ndiripo. Andidi. Saka decision tano mukuti kudimi. Mtora nzodzi. Azvino mari yebhasi hapana kapasa. Mari yebhasi haina ndinango. Asiri hanzvadzi yenyu mukasaitora nhasi. Ndatopedza. Ndatopedza kutaura nemi, handichatotaura nemi futi. Wadzorere futi. Hela. Anza uneko kuende? Ndenda ufo. Ndabudira ufo kwa mama. Ndekubudira ufo kwa mama. Iko kasvika muzondifonera. Alright. Iri because wongona ngokwadveta. Mama apa ndisumumba ndimumba Marine Road. Saka munofanira kunatsovaziisa zvaitika zvisatombwanzvingeta. Ndavaudza. Alright, saka ita miende kufo ikoko mubatana maikuruchinga. Alright. Iri bo.